War veterans turn hit on ED Mnangagwa. Sanapera mashoko kudanyugwa panapa zvinzi mawo veterans panguva ino right now vakupresa mutungamiri wenyika panoonekwa kunzi the situation right now inoratidza kuti haina kumira zvakanaka nyika yezimbabwe, kuchionekwa kunzi war fighters kana vachinge vajamukira mutungamiri wenyika hameno kuti zvichapera sei. Sanapera mashoko akudanyorwa panapa awambepana uri the standard pamusoro pemawar veterans aiwa achipisa mutungamiri wenyika anobva subscribe like kuti on the bell yakuti ira munhu amabuda nyika muchinzi some of President Emmerson Mnangagwa's signature programs are in danger of being reversed after a group of war veterans approached the High Court challenging the introduction of title deeds for farms acquired under the Land Reform Program. The court challenge by the former liberation fighters through their war veterans pressure group Trust is coinciding with growing opposition from within ZANU-PF to Mnangagwa's continued rule amid accusations that the presidency is benefiting a quotas of business people. He is also accused of trying to reverse the land reform program by forcing beneficiaries, most of them with links to ZANU-PF and the state, to pay for their properties through the title deed system that was launched at his pre-cap farm in Kwekwe late last year. Thomas Kwamda panguva ino tonda mawo veterans panguva ino ari kujamuka achiti aiwa the only people who are benefiting vanhu vanoonekwa kuti they are being attributed and vane ma-connection links emutungamiri wenyika kana awa ne-top leadership yemuth ruling party ZANU-PF vachiti some of the decisions ari kuachiimplementewa zvinhu zvakadiscussiwa aiwa musiri officially kana muparliament vanhu zvinokudiscussiwa ku-pre-cap farm kuna kufarm kwemutungamiri wenyika zviri kuonekwa kunzi mawo veterans panguva ino ava kupresa mutungamiri wenyika aiwa vachinofaila ma-applications kuma-courts vachiti aiwa zviri kuitika nyika yezimbabwe aiwa this is not the way things are meant to be run and operated. Pena comment section medu kuti mafuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, turn on the bell.